Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dzekutenderera pasocial media. Sonja ex-wife yaSir Wicknell ochema kuzhamba achichemera kadora kaSir Wicknell kasingasviki kunyini, aurayiwa nenzara. Munongoziva mega akavhairira Sir Wicknell. I do. Like there are times when I miss the old Wicknell, like the Wicknell I got married to, you know. He was simple then, you know, but I guess maybe then he wasn't himself because maybe he didn't have money. I don't know. Do you know what I mean? I do. He wasn't a bad guy. He wasn't a bad guy. He was very sweet. There were a lot of characteristics about him that I really used to love, and I always used to feel really protected with Wicknell, and I always used to feel like he'll solve my problems. And those were things that I think he used to do really, really well. So there are parts of... I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naSonja akutosuwa Sir Wicknell, asi ndzaya akamuramba achitiza kadora kake kasingasviki munyini kaSir Wicknell, but nzara yamuwuraya manje akudedzera kuti hey, I miss the old Sir Wicknell. Musakangana nokuti Sir Wicknell ane mukadzi mutsva anonzi Lulu, asi nyaya iri pakuti vese mahure vana vari kungoda zvavo mari kuna Sir Wicknell. Don't forget kuti Sir Wicknell kana achitotaura pachake, Sir Wicknell achitaura pachake anenge achifemereka. Ndozvatinonzi Mwari havakupi zvese. Sir Wicknell ane mari, mota, lifestyle, zvinhu zvake zvese nekubira vanhu anoenjoya. Munomuona anoita chero zvaada, hapana chaanotadza kutenga. Anotengera vanhu mota, ane mari yese yaari kubira vanhu munyika muZimbabwe, but problem kadora. Ane kadora kake kasingasviki kunyini, ndokari kukonzeresa Sonja akadedzera kuti handichamude, heye ane kadora chichi. Sir Wicknell akabva tora mumwe mukadzi, but nenyaya yekuti Sonja aurayiwa nenzara yamusvuura. Munongoziva mega zvinoita mahure. Ihure kairi rine rida mari, mukatarisa mari dzanga achipuhwa nemhuri yake kudzana achinodya kunze kwenyika uko, ene svika dzalimitwa manje because Wicknell ane rimwe bhebhi kariri kumupengesa. Nairoro bhebhi racho time will tell, muchariona richatiza. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi nyaya iripo ndeyekuti Sonja ochema kuzhamba achichemera Sir Wicknell. Sir Wicknell anofemereka guys, mukaona mavidheos paanotaura anofemereka zvisingaite. Saka munoti kana akudla rula anoidya zvakanaka here? Anototadza. Muri kungomuonawo zvekukura kwakaita, kanhu kake katoko. Thank you so much.